Right, muri Zimbabwe pane nyaya dzatinofanira kuonesana. Uebert njeo inangu ndikuona ngani kamwe kakuti achisize vanhu ngari kuita imi vanhu vemachechi imana kaparidzira vanhu zvekudenga zvekuti motanga tudza kuti Mwari vari kuti Chiwenga Zimbabwe iwe atitoteere makatanga toti chakati meodzana macongregants enyu but wakada kuya mako kanda zviprofita zvekuvhundutsira vanhu manje kuti Mwari vari kuti zvakati oda mumbobvunza inini why is it Mwari wako iwo handiti ari kuzongomirira kuti tongouya kunopa vanhu warning kuti vanhu vasapandukire munangagwa why achimirira that time chete iyoyo sei Mwari wako iwoka asingambomirire kunogadzirisa zvinhu vanhu pavanenge vachitambura anenge ari kupi nguva dzese idzodzo paangonzwa kuti pane something chauda kuitika ende zvinhu zvekuti zviri kuanalyzwa it's something chekuti zviri pachena izvi 2026 gore rekuti kwagara kuchaitika zvinhu zvakawanda nyaya dzepolitics because munangagwa ndo paari kumhanyira kuda kuti agadzirisa zvinhu sedha achapasisa kuti apinde kuenda kunosvika panguva yake achanoita zvinhu zvekusvika ku2030 kana kuti 2030 yacho achatonyura dhiri racho so it's obvious kuti pachanganguranwa pachaitika zvakawanda mupolitics wakuti tanzi vese vada kutora simba vada kutora nigeki nechisimba why muri kuti nechisimba constitution iri kuti 2028 munhu ngaaende kudheni kwake nguva yake inenge yakwana usiyirawo vamwe ngazvingoramba that order iyoyo ichiramba ichingokontinye chienda but amudi izvozvo munoda kusapota munhu moprofita chinotosaidhira munhu wani makamboionawo poko profesa yakadaro iyoyo kuti inongochinzi iri kuda kubheka nigekeni yoshekesa marivals. What kind of prophecy is that? Mwari achanomirira kuda kuprotecta president anenge aripo chete why? Because kana mimi muri kuti muri kukanda zviprofita kuti ngaachibudikirawo kwa Mwari wacho pana Zimbabwe pavari kudhurisirwa mapassport ngaambobuda ati iwo musadhurise passport ke because ndi Mwari rudziye anoita kuti vanhu varambe vakadzvanywa vakadaro toziva kuti mimi muri mamillionaires you've got everything chamunodhiziye chamunoda kuti muunge munacho mulife but ziva kuti kuna Mwari kutambura maprojects amuri kutotaura acho iyoyo toziva kuti muda maprojects dziri kuti tikazodai so 2030 chakadai muzotoziva kuti musi waari kunzi ari kubva muri kubroka pasina kuti madhiri tumwe tomunenge muchijaira kuitaita tumaconnections tote tunovharwa because hapana pekuti panouya umwe munhu wekuti anenge ari like because ndakanzwa muchita kuti hey the role of ambassador chinchi is for life saka munotoziva kuti anything can happen umwe munhu anotosvika utase otokubvisa uti ina handidi zvemaambassador large yenyu ndinotoda kutoisa wangu ipapo zvozvo ndozvo munenge muchityira izvozvo haiwa zvisi raitika kumana umotoka munoda kutanga kutopinza vanhu fiye imi mukudya muchiguta mukudya naye but ziva kuti kuna umwe vanhu ari kutambura aringe ada kungoningira ada kungotora simba nechisimba ada kubvuta masimba iko kuenda 2030 hausi kurambirirapo ndokuchisimba kwachifutika ikoko. It's the same thing now. Nyaya dzemapoliticians ngavatongopedzerana zvavari doningina zvekuti Mwari anopindira politics kuZimbabwe ini hangu honestly I don't believe that apindire zvemapoliticians Mwari atodaire nyaya dzepolitics zvai ndozvo ndakanotiseni zvekutoti nigikini that is kana Mwari achitombonzwa because iwo tarisa kuti vana veZimbabwe nemachemera vaita otaura kuti Zimbabwe yese Mwari anongonzwa iwo chete otoudza kuti musabate nigikini aripo iye musiye aripo achita yaari kuita onzwa iwe uri one nyika yese nemanamatira vantu vanhu vanorarama makomo vachitsanya kuti iwewe chete uri one wotosvika kuti ndadzikisa chiprofita mukuanalyza zvamuri kuanalyza and you are busy invoking fear muvanhu that's what you are doing saka izvozvo ndo zvatiye tichiramba because mapfuro nekuteritori yedu yepolitics toda kuti aiwa this is not right iwo unofungudzira kuti pana achata kena zveri kuti saka muchazodai makadai so you die by correction ndazoona makuva mairi matatu wati vanhu vagara vanongofa politics kutone vamwe vakatofa vakatofira mahara kwete vamwe kutoti vakatorwira nyika yacho vapedza kutoirwira vakutoregedza tichienda tichinotungamira nyika kuti zviende kumberi vakafa futi zoshamisira chinhasi zvonzi nhasi iwo panditaura kuti vataura kuti havasi kuda vanhu vadodikila enough of this drama hatikwanisa kuramba tichitaura zvekuti zvecorruption hanzi kuna vamwe vakashanda mari dzavo inguva yevindication vachazodai so why muchitadza kuti vapazoitwa vindication yekuningirikina makatengerwa maRolls Royce mazimota anodhura na weekneo saka iwo ndikutaurire kuti ndepapi po uchauya ukagara ukadzikisa chiprofita chichatsurwa weekneo iye achikutengera mota and the funny thing wakatotanzi akatotora kuti my prophet don't worry prophetess anytime muchida ningirikina another car is ready for you pamunenge mauda ningirikina saka munhu akadaro unomutsura sei
katoona prophecy dzakungotaurwa dzingo ienderana straight neruling party nematadziro eri kuita nyika yayaka something wrong. Teta kudhauta hatisi kuramba kuti munenge muri maprofeti on your own way, but nzira dzenyu dzamaakuita idzi aiwa mbomirai kuti bhaizisa kana iyi chiko nai tagowa mabharanzi zvokudaro iri ko makatanga kubatsirana kutonga nyika rini kone munhu uyu nzara zvainoita asi guta iwawo mana matorodza vanhu kumachechi kachisiya zvepolitics izvi mototopinda zvematongerwo enyika futi. Aiwa kudhara ikoko baba, aiwa ziterere zvoini kana mutori wamwe vanhu vanoterera kana kuti tiri vanhu kuti tichanzwanana ka ina don't think kuti tinganzwanana muchitaura kuti zvoni zvenyu zvemaprofesi zvenyu zvokusaidhira muchisaidhira idi chichi what is there chekuti mukwanise kumusaidhira mosaidhira chichi baba chidi zvinhu zvaka